Ndinokuchingamidzai vana vaMwari muzita raJesu. Mufundisi Jonasi, makadini namai nemhuri. Totenda Mwari kuti tapiwa mukanazve wekuti tirumbidze Jehovha tiri pamwe chete. Regai tinamate. Baba wedu, Baba wedu, Baba wedu. Tasangana sevana wenyu panguva ino. Munotinzwisisa Mwari kupfuura zvatinozvinzwisisa. Tinonamata Mweya Mutsvene anotigomerera kuti atigomerere mumazuva akadai. Amunotaura mushoko renyu kuti kana mazuva aya asingatapudzwa hakuna nyama ingararama. Zvino tinonamata imi Jehovha munotapudza mazuva ekurema kuti mutipe rugare runobva kwamuri. Panguva ino panipe vana venyu Mwari vakaremerwa zvakadai, vari kufamba masituesheni akadai. Ndiye nadudzira kana Mutsvene musizvitora. Zvitorei Baba muzviise muhana dzevanhu. Chikubatsira kurara kwavo. Tanamata ndichikutendai muzita raJesu. Amen. Masikati anaya toda kutaura nenyaya yaJosefa. Yakambotaurwa namukoma Tapoa ndikaseka ndikati inonzi part 1. Saka nhasi uno taakutaura nepart 2. Josefa mukamuerenga munoramba muchitoona mapati 1 kusvika ku20 muchingosimudza nyaya yemurume uyu nemararamire aakaita. Gare gare kuti tazokunda tichazosangana pamwepo tichazotaura nyaya dzemakundiro ayo takakunda ndiwo zvirunziro kurunzirwa misi yese kwakatitenderedza mangwanani masikati nemazuva eusiku pamabasa yese neapo tinozorora tichazonatsa kuzviziva garega. Zimbabwe Fellowship gare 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 katazokunda tichazosangana pamwepo tichataura nyaya dzemakundiro ayo takakunda ndiwo zvirunziro. Musoro wenyaya yangu masikati ano unoti hauzvifungi asi zvichaitika gare gare. Panguva ineyi haumbozvifunga asi zvichaitika gare gare. Toda kusimudza musoro wenyaya kubva pavhesi yekupedzisira yawerengwa yaJosefa yaanzi kuchishona kuri kuti Josefa akatumidza mwana wedangwe zita rinzi Manase nekuti Mwari akanditi ndikanganwewo kudzika kwese kumwe chete nemhuri yangu. Rechirungu robva rati God has made me forgot. Hanzi akatumidza mwana zita rinonzi Manase, meaning God has made me to forget all my troubles in all my household. Zita rekuti Manase ndoratoda kufamba naro. Ndingarasika apa nepapo asi bata zvekungoti Manase. Iko kungoti Manase kuti God causing to forget. The meaning yezita pacharo kuti Manase, it means causing to forget. But hazvisi human nature izvozvo zvekuti kune zvinhu zvinoitika wonzi unokanganwa. But kune mwana akatumidzwa anonzi Manase. Zvinoreva kuti God can cause you to forget. One day in life, God will cause me and you to forget. But according to human nature, nemagarire ekurarama chokwadi munhu pachaka haungakanganwi. Hatingaregi kuzvicherechedza zvakaitika.
But kune anonzi Manase ari kunzi akanga adyarwa mauri, aberekwa mauri, anokonzera munhu kuti akanganwe zvakaitika. Seiko nhasi uno Josefa apa akutumidza mwana anonzi Manase? Mazita edu ane zvaanoreva. Unazombotsvagawo rako kuti iro ravakapiwa rinoti kudii. Kuchirungu kwakazara mazita akawanda, mukabhedegura rimwe zuva ndichitsvaga zita rangu ndakavhunduka ndikati I didn't know kuti ndozvandiri. Pandakazozviona ndikati osaka mani, ndosaka mani. Mazita anotaura zvimwe zvinhu. Saka zita remukomana uyu raManase iri raapiwa nemurume uyu anonzi Josefa. Kwa hiyo nhoroondo yekuti azosvika apa paanopa mwana zita rekuti Manase zvanga zvamboita sei? Mukaerenga kuchapter 37 kusvika patasvika apa panongwa nenhoroondo yaJosefa amake nei kusvika apa. Ndikudimbirai shoma zvekumashure zvakaitika zvakakonzera murume uyu kuti azoti ina hana kumbozvifunga ini, asi zvoitika kwaana Manase. Hana kumbozvifunga. Sei asina kuzvifunga? Josefa mwana waRachel pamadzimai 4. Rachel abereka nemwana wakewo nguva yareba asina mwana. Leya ane mwana, bandakadzi raane mwana, bandakadzi raRachel raane vana. Saka kwakaita vakomana 11 nemusikana wavo hanzvadzi yavo yainzi Dina. Ndopakazouyawo mukomana uyu anonzi Manase. Saka Manase uya, iye asati ambouya kwakambe kwaita sei? Mai ava vanga vachingosekwa nezuro vachoitwa sei? Do you know nekuti background yako yakaita sei? Uchazviona, ungazvifungi nhasi asi zvichaitika. Mubackground yako yaunofunga kuti things cannot happen, uchinyasozviona kuti asi shuwa izvirudzi ruka hazvimboitika izvi, but kuna Manase somewhere akawibwa. Rachel aane mwana aberekwa avilongo. Paakazoita nhumbu yechipiri panga paita zvimakore mwana uyu Josefa aberekwa. Pakaita makore anokwana izvo zvekuti wabereka mwana wombogara zvimazuva kana zvikore kana zvingani zvine danger. Aidha unobereka mwana chirema kana unobereka zvaita sei, zvakanga zvingoripo. But panguva iyoyo Rachel akubereka akumakore atopfuura semunhu akagara asina mwana. Paabereka mwana anonzi Benjamin uya ndobva afa, haana kuzorarama. Saka Josefa akasara iri nherera. Ndobva aitwa nemai yake 3. Rachel hapasina pana nevana vake naBilha naZipa nevavavo ndovara apa. Baba vaJosefa Jacob wakada mwana uyu wani kuita mwana weuembere. Munoziva mwana weugotwa anodiwa kupfuura vana ekutanga. Tinavo magotwe, they are ruined, they are spoiled children. Saka Joseph was a spoiled child. Baba wake vamusonera hembe dzakanaka, mabhachi nemakala yaireva kuti he has authority. But baba ava havana kuzviziva kuti ndiri kugadzirira munhu andiri kupa authority. Ndobva bhachi riya rapiwa. But vamwe vake vakoma havazvifarira izvi zvekudiwa izvi. Do you know kuti kana Mwari vakakuda chaizvo the devil is not happy. Kana Mwari vakakuda chaizvo zvekuti fani muchifamba apa mese muchikurukura, the devil is not happy. Saka haana kudiwa nevakoma vake. Rimwe zuva mukomana uyu Josefa akaenda vana vari kungota vaari anga asina futi mukanwa Josefa. Vainota kuna baba vakoma vachidai vakoma wazvo vakubata. Dzimwe nguva zvimwe zvinhu haudi kuzvitaura because hauzivi matenera zvinoitwa. Saka mumushure mezvo rimwe baba vatuma Josefa wakatienda unondionera vakoma wako kuti paakasvika achienda azosvika kokota vakamuona vakure vakabva pazita vakati murozi. Unoona kuti tine mazita atipiwa tisingazivi. Vamwe vana vedu tinotopiwa tinawo kare, but tina mazita anotorwa nezvedu patisiri. Josefa vanonzi Karoti, tonzi Kamoti.
Savamuona kamuroti nechirakira kana chiite sei nekuvhaira kuita mwana diwa paakanga wakati chikutsva ndobva wamuka mugomba. Vasati vamukanda gomba vakata kukura. They stripped him. They hated him and they stripped him. Kune vakapfeka mabhachi naJehovha muupenyu. Mabhachi tisingagoni kutsanangura kuti karekita munhu yakaise. Kune zvipo zvakongedzerwa. Kune hunhu hwarongerwa vanhu upenyu hwatisingagoni kudambura. Bhachi rake raakanga aedzerwa nababa. Vakoma vedzadhei vakauya kuti aiwa zvanhasi tinoda kumboona kuti zvinofamba sei. Vakabva varitora ndobva varibvarura. And he was stripped naked. Ndobva atengeswa. There is a time in life yaunoitwa stripped naked. Uchisara usisina chimiro. Uchisara usisina paunoti apa vanhu vanoti inganga akapfeka hasisina kupfeka. He was stripped nevekwake ndobva wamukanda mugomba. But mukaenderera mberi shoko raMwari rinoti Mwari wakanga vaina Josefa. Even mugomba imomo Mwari wakanga vaina Josefa. Handizive hangu kuti uri musituation ipi unogona kunge uine kazita kauri kutotorwa nezvako hama dzako wherever unogona kunge uri kutotorwa nevana vako kamdhara kana kamai aka une kazita I don't know. Handizive hangu kuti une vavengi kusvika pakadini I don't know. Handizivi kuti uri mugomba here for now. But Mwari vazviona kuti ari mugomba. Vanhu havana kuzviziva kuti Mwari vari kugadzira urondo. Kana iye haana kuzvifunga asi zvakaitika. Mumashure hanzi kwakauyawo maIshmael vakati vakoma vakati beta kumutengesa. Isu zvekuramba takatarisa munhu ari mugomba wamutsinyi beta kumutengesa. There are time, yes, in life. Vanhu vanotengesa upenyu. Kutengesa either unotengeswa nezvirwere, unotengeswa economically, psychologically, physically, emotionally. You are sold out. Kana vatengeswa uchaye kuti saka ndochidiko ndomira papi. But tenga kuna Mwari. Zvatengeswa daro vakanomukanda kumba kwaPotifa. Because akatanga tengeswa maIshmaelites. MaIshmaelites ndokunotengesa kuna Potifa. Ndobva aramba maPotifa. But because kana vakabvisa bhachi havana kubvisa anointing iri mukati make. Ibhachi akabviswa havana kubvisa zviri mukati. Ari mumba maPotifa shoko raMwari rinoti God was with him. Imba yaPotifa ikabva yakombora because Joseph is there. As long as Joseph aripo imba yaPotifa yakava nerunyararo zvinhu zvese. And the Potifa could feel it kuti mumba muno mune zvese. And then he said iwe chitotonga musha uno wese ndakupa tonga. Saka ari mutongo mune vamwe mai vakafa ati hazvina zvakana dai akatonga ini murume anakire murume akauyu akaunga munhu wemukadzi kumeso kudai inda mudai. Aiwa mai vayadoti kunonoti pakati aiwa kana dai ndinotodzera mubedroom michaizvo nekuti anga nemabasa ekugadzira mubedroom achienda kunyatsogadzira mashiti achiita sei mai vachidora kuti hazvine zvako apinengura shiti manje zvaapadai ndobva wapinda akati mwana ndiri kukudaiwo. Josefa akati hatidaro. Mukadzi uyu akati aiwa hazviiti ini fumurwe manje. Saka zvondotoita panapa indakura bhachi rako ndifambiwo kunzoko ndikuti kuti iwe wakanditi. Akune nguva mufunge inoitika muupenyu kudaro. Bhachi riye ratorwa rake rarechipiri. Rekutanga riya rakakumurwa nehama dzake uko. Iri raakukumurwa kubasa kwaari kushanda. Ndobva Potifa azvinzwa ndobva zvapisa hasha. Ndobva wamutora kuti dzaimuje. Havana kuziva kuti zvii zviri kuitika. Kana Josefa haana kuifunga asi zvichazoita gare ndo zvaakazodumidza zita. Mujeri imomo manje ndo maanosangana navakomana vairi vobva varota hope dzavo zviye kahunhu kakarekita kaya kakaimikire zita kamureta kakapita naye mujeri ndobva watanga kurota because anointing iri pauri causes people to do whatever. Anointing iri muupenyu hwako kana iri yelove kana iri yeforgiveness kana iri it causes people even pabasa pako unoshama kuona kuti vanhu vane vakungokopa. Ndaichiseka umwe achiti akarane autotanga wakuseka. Ndine anointing yangu yekuseka. Even things are tough. Ndikasaseka ndinorwara. Ndinoda kutoona vanhu vakangoseka ndikati yakabata anointing.
yekungoseka even things are tough. That's my anointing. It helps me to go. Saka Josefa apimba mujimu yabaka zvakanemererwa kubva zvamubata kubva kwamarota. Wapedza kuvaka vakutaura nawo Josefa bapinda because zvauri nokutungamidza kunotaura nevanhu vakagadzirwa naMwari. Ndobva aenda akati muri kutaura ndarota ini ndakabata mambo achizomwa magrapes but ndakatakura chingwa kubva chadyiwa nechingwa. Iwewe uri kutogurwa musoro asi iwewe uchadzokera kumba kwamambo. Taakusvika zvino pachapter 39 40 tapinda zvino pachapter 40 hanzi mukoma yakaenda kumba kwamambo akadzokera akushanda kumba kwamambo sekududzirwa kwaita hope naJosefa. Apa taakudzwa manje pachapter 41 apa kutanga nekuti 2 idzi dzapera mukoma uyu aumba mambo achiziva. Josefa akaiswa mugomba aine 7 years akatorwa kupinda mujeri akagara 13 years ndobva 30. Saka 30 dzaane 8 akaita 12 ndobva dzazoita dzimwe dzazotutsira vakomana wapindo akazobuda mujeri Josefa aane 30 years. Pane nguva imwe situation inoda the whole life uchishaya kuti chii chiri kuitika kwandiri. Aiwa hauzvifungi asi zvichaitika rega. Josefa anaumbofunga asi gungushika kubva munhere iwe wakoma vamuwengi iwe watengeswa mugomba iwe aiswa pamaketi iwe apigwa nemazita iwe astripwa everything is nobody. Anointing yakaita kunge yatora it was nobody but he told him because wakafamba. Mukaerenga pachapter 39 verse 18 inoti the Lord was with Joseph. Mwari wakanga waina Josefa even achipinda musituation iwe akukutaurira amen even uchipinda musituation ayani the Lord is with avamusiya vanofamba avaone zvakunga varipo but he is with. Mumashure manje after 2 years ndopakati nemukomana we mambo wakachizotanga kurota manje zvachizobata vakuru. One day chichabata vakuru. Mambo akati ndarota mombe dziri kumedza dzakakora nedzaonda dzimwe 7 dzichimedza dai dzaing'anga nevaro eudze kuti zvakamira sei. Waprofita wakauya zvikanzi hapana chakabuda but pane mukomana wekududzirwa hope akarangarira. Mukaerenga shoko rinoti I have remembered weaknesses. Hanzi akarangarira kuti pane zvaboitika ndiri mujeri. Somebody is going to remember what happened. Somebody is going to remember what you did. Somebody is going to remember you. Ndiye achasimudza. Inombozvifunga kuti pane achakufunga but one day somebody is going to remember. Ndopa akaenda kuna mambo akati ndauyawo uko zvatakanga tiri mberi uko papaine mukomana dai akade kamuhebhuru kaitonzi kamuhebhuru nekuti vamuIjipita. Tinotopiwa nemamwe mazita dimi kuona mukadzi kamuri kuona kuruma kamuri kuona kamusikana iwa time will come. Zvanzi wadza izvo mambo akati chindidaidzira auye. Saka akauya Josefa ndobva adudzira hope dziya. Apa pataakusangana zvino nambo Faro waakuchitaura zvisina kumbofungwa naJosefa zvaakuchiitika pachapter iyi pavhesi 41. Zvaakuitika ndezvipi? Number 1 mambo oti aiwa iwe nekuti wadudzira hope idzi you are going to be the king. Ndiwe uchandibatsira kunyika iwe manje. Iwe ana moto wakaepi gomba uzobase isi yangu ya but because of what you've done inini ndakutonga chiri vamameti inoginia authority kuti hapana chamuno as long as dampa meti chechitanga nenesgoridi inopfekwa dzimbo kodukana pakwa kuti makoti yeye akabeba se Mostra a Joseph kune akubira market ene gawe want to give you a robe. Kateriera samugomba kune imwe robe yatakachengerwa naMwari. Tingatadza kuina tirika ine last we have a robe somewhere inonzi ndivanani awo wakunda zvikanzi ndoyawaya wapei nguo chena chapfeka nguo chena garega not now haumbozvifunga but zvichaitika. Hanzi kwa apfekedzwa daro. Chimwe chakandivhiringa manje ndecha Esnat. Josefa handifungi kuti akamboonawo chanzi mukomana zviri kuita vana vedu ava kupfimba wasikana aiwapfimbira waripi akavaonepi.
Pa17 years paakukurawo kuchikomana chiri kuita puberty chichiita sei achipfimba azopfimba ndopakatobva atanga rwendo rwekupinzwa mugomba achichitengeswa. Mugomba munopfimbwa muchaidi muna wakadzero amuna kumba kwaPotifa uko une uruteta garden bochire hakuna. But mumashure mazvo pazvakarongwa naMwari, mambo wakati inini ndega mambo ndinokutsvagira mukadzi ano Esinati. Ndobva mambo waenda kumba kune mumwe mupirisa wemuIjipita kunoti shamwari ndine mukomana wangu anonzi Josefa, ndokumbira mwana wako musikana anonzi Esinati aite mukadzi wake. Josefa akatoshama kuona mukadzi anonzi Esinati kunzi ndinofunga kana kuti love you handifungi kuti zvakamboitwa because haazivi chinonzi I love you. Utoshama kunzi mukadzi uyu anonzi Esinati ndiye mukadzi wako uku ane roba. Kana iye Esinati paakaonawo paine nyembe nemhete, akaona negoridhe negold chain, akaona negauni rechain, akapigwa nemachariot, uyu akaine ndare. Unoziva here kuti kuna vanhu vachati ndagarika newe? Not now, zvichaitika hauzvifungi, but one day pane umwe munhu achati ndagarika neupenyu hwako. Handirevi kugarika kwekupfuma but kuwana peace which surpasses all understanding yatakadzidza last week. Mumashure zvanzi apiwa mukadzi uyu anonzi Esinati ndopaakaita nhumbu Esinati, ndobva kwabarwa mwana anonzi Manase. God has made me forget all my troubles. God has made me forget all my troubles. Hey, kuti Esinati abvunze kuti nai baba mwana wamati kanganwai nhamo uyu kwakambenge kwaite sei? Akati ndichakurukura regari kana tazokunda tichazosangana pamwepo tichazotaura nyaya dzemakundiro ayo takanganawo zvirunzi. Ndiri kuona kunga Josefa rega ndikutaurire nyaya yaManase, rega ndikutaurire nyaya yakanganwa hamo uyu, rega ndikutaurire. Unoziva here kuti mai vangu akafa? Unoziva here kuti ndafa ndakarerwa zerera munowana mai vavo, saka ndaibatwa semunhu asina mai, ndaibatwa semunhu. Baba vangu ndo vakatozondida vakanditengerawo bhachi. Hanzi vanditengera wakoma wangu andiwenga nebhachiro, vakandiisa mugomba, vakandikanda mugomba, ndikatombogara mugomba ndaiswa nevakoma akupa rodo kutaura Manase chabatwa maoko. Do you know kuti you have your own Manase munhu? Do you know kuti you have only Manase akawida munhu nenyaya? Asatada nekuti process haukuta Manase kungomuka wabata. You have to masters, you have to pass, you have to pass madambudziko, you have to pass kuwengeka, you have to pass kupiwa mazita, you have to pass kugara mugo, you have to pass to be stripped of kugara uri naked vanhu vachisane zvako. You have to pass that test, you have to pass kunotura zvakanaka zvakataurwa namukoma tapuwa kuti akatira zvakanaka vanhu vanga vari muje. You have to have that language kuturikira, then after that you get your Manase. Manase aripo shamwari, it's a matter of time. Manase aripo, haungamona nguva ine, but Manase aripo. Manase awi somewhere. Ati wamwe watori muprocess yekunotsvigwa Esinati gare ende pakatoro 9 months. Amino kuti Josefa because haanamboona mukadzi ane nhumbu. Waya mai vaya vakanga vati vamubate vaiti kana aita nhumbu pamwe ndoaizoti nhumbu ndeyako, but hapari kutoona Esinati. Akati tozvinoita nhumbu umbodawo kubata zvinge zvakumutyisa. Tine mwana muroora akabva kusununguka mazuva ano, murume wacho paakabata mwana wake matarisiro achaigara ko mwana zvanenge ari kutya kubata mwana wake waakabereka. Pane zvimwe zvichakutyisa kubata. Kana Mwari varangarira, we are going to forget all the troubles. We are going to ndiri kukupai hope vana vaMwari. Handizivi kuti uri mugomba ripi, handizivi kuti watengeswa kusvika papi, handizivi kuti wawengeka kusvika papi, handizivi kuti wapiwa nickname ipi, but situation nyika ine inopa manickname. Government pachairi kutipa mazita tikanzi people of color. Ndinowanzoti who is nobody without color?
Asina mhosva kuti winonzi people of color. Ukaenda kubasa people of color. Hurumende mukuru wedu wenyika anoti people of color. Ndikara rudzi inga kune brown ne yellow ne what. Ini yangu inonzi people of color. Asina mhosva people of color. Ndakandiri kuona musikana anonzi Emily Joy Ridu ari kubuda zvinezvi. Nasuno vanhu vasikura chingoti tinotenda Joy, tinotenda Joy. Time will come when God is going to raise up. It's either in your family, it's either in your life, it's either in mwana wako. Nasuno unogwesha nekutambudzika kuti ukabata inonzi hand from hand to mouth, hand to mouth. Uchiita zvekukureterwa mari uchiita sei. Ndakambodzidza kuti handimbokureta mari, ndakazomboikwereta ndikati kana Trump chaiye aine chikwereti nenyika iko ini munhu kaindi munokweretawo zvangu kwandinda. Uchaona kuti uri kungotambudzika nezvikwereti. But time will come tichakanganwa zvechikwereti. Tichakanganwa kuti vana vakambofunda mumba tichinetsana nawo. Tichakanganwa kuti ndakamboshaya mari. Tichakanganwa hama dzangu we wakutaura nhoroondo wabata Manase. God has caused me to forget all the tribals. Hauzvifungi nhasi, asi gare gare zvichaitika. Ende kana zvaitika uzotenda Mwari, uzorangarira Mwari, uzokudza Mwari. Josefa nhoroondo yese mumashure akatozodaidza nana baba nevaya vakambomukanda mugomba vaya akati uyai kune rimwe vhesi muna chapter 15 musatukane uyai vana vababa vangu uyai nababa vaya vakambopiwa bhachi rekunyepera kuti akafa wakatozoona mwana uye mupenyu. One day you are going to make a history of life. Tina baba vanoti one day uchakangana. Masikati ano vana vaMwari unei zvauri kufamba mazviri. Masikati anaya uri mugomba ripi. Masikati anaya uri pachapter ipiko yeupenyu iri kurwadza. Ndikona nemamaski it's not easy mumwe wari kubasa. Tichazvikanganwa zvese izvi kuti ndanga nemama tichazvikanganwa tichakanganwa. One day tichataura nyaya. Tina baba kudenga vanorangarira. Tina baba kudenga vanopukuta misodzi. Zvese zvatiri kuitika munyika paunorara uchichema pane mimwe misodzi inoonekwa nemimwe isingaonekwi. But one day tichakanganwa. Mwari wemasimba ose ndakukomborerei vana vaMwari. Hauzvifungi nhasi asi gare gare zvichaitika. Kana zvoitika vanhu vachashama iwe. Vari kukuseka nhasi mangwana vachakutsvaga. Vanhu vachashama iwe. Tete vaya vari kukureva vachakutsvaga. Vanhu vachashama baba mudiki vaya wawakamboendesera vana kuchikoro tanga nenyaya yenherera nei vachakutsvaga vakuti tadini kumboti mukaerenga pazasi anzi akapiwa nechariot and the people are going to honor him. They are going to worship him. Atisi kuda kunamatwa asi one day Manase vachatiti makorokoto. God is going to make you forget. It's not you. You cannot forget by yourself. But God is going to cause you to forget whatever. Ndinongona matatu Mwari ndipeiwo Manase wacho nhasi uno pandiri kufamba because kuramba uchirangarira zvakaitwa zvinodrena kutenda. But ukafunga ukapiwa chipo chekuita forget whatever happened unotoshama vanhu munoziva kuti kuno vamwe vanhu vanototi ukatarisa mukadzi wacho kana murume wacho murume uyu akatsvagirwa nani kumukadzi bhinya rakadai. But murume wacho haatozvioni akapiwa Manase okuchengeta bhinya remukadzi wake iroro kwari zvakatonaka. Umosema kuti awamayo anogara sei kona baba ava vanenge aiwa pane anointing yakaiswa havatozvioni. Unogara nemurungu akadai anotarisira vanhu pasi achikubvunza kuti wakakwira ndege kumusha kwenyu zvino kuno vanobva vaisa nemapikicha enhama. Hawazvizivi kuti kune masabhabhu kuZimbabwe vanotipa mapikicha ezvitsotsotso neni ubva wafunga kuti uri kutambudzika. One day uchawashowa Manase. May God bless you vana vaMwari. Manase is at the corner. Manase is waiting for you. One day you're going to forget all what happened in life. Ende kana zvikange zvazoitika Jehovha ndavakudzwe. Tambanudzai maoko enyu vana vaMwari patakugashira nyasha. Mufundisi Jonas kana muchipo ndinonamata kuti mudurure vana Manase vanga vari kure kwavari ikoko ndavachiuya nezita raJesu. Manase ndaatsvagwe, Esinati ndaatsvagwe because Josefa haana kunotsvaga Esinati akatomupihwa mukadzi wekupihwa. Vamwe vari kutambudzika nayo iye akaita wekupihwa kuti tambira mukadzi uyu. Toda kuti panguva ino Jehovha watitambidze vana Esinati wedu. Back to you mufundisi Jonas munamati. Thank you Jesus. Wachipere mazvita regai tinamati.
Baba masikati ano muzita raJesu, vana venyu vakatambanudza maoko Mwari kusarenda. Vamwe vakatengeswa, vamwe vakakandwa mugomba, vamwe vakanyadziswa, vakastripwa, vakasara vari pachena. Vamwe vakaitirwa zvakawanda ende havazviitiri ivo, zvinoitwa nevanhu. But ndiri kunamata masikati ano, kana imimi Mwari makatuma Faro kunotsvaga Esinati, tiri kunamata nezita raJesu. Mweya mutsvene munonzvera, munonobata zvisipo kuti zviwepo. Zvamakataura kuvaKorinto zvamusati maona muchazviona, zvamusina kumbofunga muchazviona zvaakuitika. Tiri kunamata panguva ino, mweya mutsvene itai research yenyu Baba kuvanhu wenyu. Esinati ndaauye panguva yakafanira. Kana Esinati auya Baba, Manase ndaazvarwe, Manase ndaazvarwe Mwari, Manase ndaazvarwe. Rimwe zuva mwana wenyu uyo agoti vakomana magariro andakaita muDallas, rimwe zuva mwana wenyu agoti magariro andakaita kumba kwasekuru wangu, rimwe zuva agoti mwana wenyu mararamiro andakaita nevana vangu, rimwe zuva agoti kuti pandakarambwa nemurume ndakararama sei. Imimi muri Mwari vanoita zvinoshamisa. Manasseh, one day she is going to forget all what happened. That man is going to forget all what happened in life. You cause us to forget. Thank you, Jesus, for Manasseh. Thank you, Jesus, for bringing peace which surpasses all understanding. Give us strength, God, so that we move on. Even though the going is tough, sekutaura kwamakaita kuna Peter kuti even though the going is tough, but the Holy Spirit will make sure you get there safely. Help us, Lord, to get there safely. Help us, Lord, to get there even though the going is tough. Even KDV is there. Even finances are disikubatika. Even there is confusion mumuri dzedu. Even rufo rwuchiuya. Shoko renyu roti ndiani kwanondiparadzanisa nerudo rwaKristu. Inhamo here, kurwara here, kufirwa here. Pamusoro pazvo zvese tiri vakundi nekupfurikidza nekuti Kristu ndiye muponesi wedu. Tinonamata panguva ine. Mweya mutsvene take over pamwana wenyu umwe chete noumwe chete ari panguva ine, ari kunzwawo mazwi aya. Give him strength, give her strength, give her assurance. You are not alone. I am with you. Zvamakaita Josefa kuti Faro akazviziva kuti murume uyu haasi ega. Potifa akazviziva kuti murume uyu haasi ega. Ari ane zvimwe zviri pari. Vana vaMwari ndavarongedzerwe nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu. Rudo rwenyu Mwari Baba nekuwadzana kwemweya anera zvigashidzwe vana venyu ava vararame vakamirira Manase. One day they will forget whatever happened in life. Muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Back to you, Sisi Stella. Amen, amen. Maita basa mufundisi neshoko rakadzama. Tinotenda chaizvo tichitenda Mwari neyeuchidze yekuti tisaramba tichingofamba nemabhageji akaitika kare zvichitidhirega, zvinoitawo kuti upenyu hwedu husamuenderera mberi nekuti tinenge takatakura zvakawandisa. Totenda chaizvo mese majoina nhasi. Totenda Mwari kuti varambe vachikuchengetedzai vachikuitirai nyasha. Ndopaperera program yedu yanhasi. Tosanganazve musi wechitatu paprayer line. Tisati avhara maybe tingada kubatsirana kuti mufundisi vanotora statistics every Sunday vachiendesa kumain church. Saka kazhinji tinenge tichida kumaka register kuti attendance yanga yakamira sei. Saka pane vanenge vane mafoni asiri clear kuti ndiani nani. Tingangofara kuzivisana kuti ndiani like LG K20 plus. Tingada kuziva kuti ndiani kuti mufundisi vazoendesa statistics dziri correct. Name yakanzi Peter. Handizivi kuti ivisitor here kana kuti neyakanzi Pat. Handizivi kuti ndeyani. Zvakanaka wamwe ndakuwaziwa. It's okay, tinogadzirisa. All right. Mazvita, thank you, Andistep. You are welcome. Zvakanaka imoswera mese zvakanaka. Amen.
Okay.